naimi mundiudzirawo mukadzi wanokusi asabvumidze nokusi kupinda muZimbabwe. Tiri kungofamba mumamana umo kuna anonzi Parity uyu iye kaParity aka kari kusvirana nanokusi naimi nokusi akabva kuchata musuno uno. Parity aunyarere nayatsikana chimbomusiya inokusi uyu amboita nezvejembere rake nayatsikana apa iko kaParity kaka kanomhunza musha kari kudana nofuti nadhadzadzi ako kapari yako nadhadzadzi ndiko zvako kapari na kakutozviti maimofu apa Dhadza ane mukadzi. Aiwa mundiudzirawo jembere ranokusi kuti ndo zviriko nangoti ndikanimbodzoka mastriti zvamunimbosiyana nezvemadhiragisa emasikana. Munhu ungatoti munhu ukakotoswera unge akabhadhira $7,000 yeye $500 ndisiye Parity kwati tidini hawe pari aiwa nokusi ngambomira kuya kumusha ngambomira nokusi ndindadaro ndikudhapira kane nhumbu kakapari kakanoti kuna Dhadza ndiani nhumbu Dhadza akati handizii kakutozviti maimofu zvikanzi ndianokusi nokusi wakanzi naParity ndine nhumbu zvikanzi handizviziye ndeaDhadza ini zvangu veduweka bataiwo varume venyu vasaende kune kaParity aka iwe Parity bvisa nhumbu iyo emasika oto varume vakuru vakasiye dzimba dzavo nekuda kwako iwe. You know how I support first wives. Bvisa nhumbu iyo hatina basa nezvekamimba kakwana ndoyekutanga aiwa wakasenga graveyard iwe sikana une guwa chajaira uri weguwa iwe wakasenga graveyard tombstone tisiyai zvedu isu